Hanzi ndakadzingisa vano basa vanodarika 100 pandainge ndichishanda kuCOTCO. Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nawo maSecrets nemaConfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndapota kana muchizoposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chitupa changu. Handisi kudada nekuda kwezvandakaita, but kana mubereki wako ari muroyi, kana muine mukana sevana wekuti munge muchikurudzira kuti amai kana kuti baba vanenge vachibata-bata vange vachizorasa zvinhu zvavo, sevana hamufaniri kuti munge muchizomira nemubereki anoroya, nekuti kumagumo kune nyaya, muroyi anokudya kunyange uri mwana wake. Regai ndikudzosei kumashure zvishoma. Ndakati ndava mujaya, ndava kuda kuroora, ndopandakasangana naamai vangu vainge vari musho vachitofamba vari pakati pechivanze. Musi iwoyo ndainge ndichinzwa mudumbu, saka ndaingoti gare gare ndobuda ndoenda kudondo ndonozvibatsira. Vainge kuri usiku, pandakabuda ndo pandakaona amai vangu vainge vakamira pakati pechivanze, vainge vachidana mazita evana vakati wandei vemustreet matainge tichigara, asi kwainge kuri kumaruzevha. Ndakazoti makuseni ndamuka ndikabva ndaudza madzikoma angu kuti ndo zvandainge ndakaona the previous night. Ivo amai ndakatoti, nhai mai muri kuiteiko kana mukaonekwa nevanhu? Vakangonditarisa vakaridza tsamwa. Kubva ipapo ndakazotanga kutemwa nomumwe musoro wakaipisisa kusvika amai vangu vachizondisvipira mumukanwa kuti vange vachibvisa chinhu chavainge vakaisa mumusoro mangu, nekuti pavainge vakatogarwa neshavi racho iroro pavakaridza tsamwa vainge vasingatozvizivi kuti vari kuridzira mwana wavo tsamwa zvaikwanisa kuzomuuraya. Saka takange tava kuzviziva kuti amai vedu vanoroya, asi nekuda kwekuti mubereki unenge uchikuti mubereki wangu, amai vangu vaiti kana vakabatwa zviya nehama dzavo uye zvikare nehama dzekwababa, taikwanisa kutorova vanhu. Tinorangarira kuti vatete vakange vachigara muHarare, vatete ava vainge vaine mwana wavo akange abva mukuchata, saka ainge asingakwanisi kubatira pamuviri, ava kunetsana nemurume wake. Aiti ainge achirota amai vedu isusu vachiuya kwaari vachizomugarira padombo rake, vachisvina urume uhwo hunenge hwaiswa muchibereko make nemurume wake. Ndokusaka ainge asingakwanisi kubatira pamuviri, asi isu sevana pavakauya vatete ava vachitaura nyaya iyoyo vachizonetsana naamai vedu, takazovatevera tikavarova. Saka kana kuri kunzi mubereki wako akanzi anenge abatirwa mhosva dzake dzekunzi iye anenge ari muroyi, ndapota musazozvimisikidza makamira pamberi pake muchida kuzviedza sekunge imi ndimi vana maningi ndava, nekuti mangwana zvinokwanisa kuzokuremerai. Izvezvi ndine vana vanonditambudza nekuti vakagadzikwa zvavakagadzikwa naamai, kunze kwekuti tinge tichitosapota hama idzo dzaitopota dzichitombouya kana tsikamutanda pamba makore acho iwawo, asi isu taitomhanyisa vana tsikamutanda ivavo tichivadzinga pamba pedu tichiti hatidi matakanyanya, hatidi zvisina basa pamba pedu. Saka ndo zvakakonzeresa zvekare kuti ndige ndichizova munhu ane hutsinye hwakanyanyisa muvillage. Ndaiti kana ndikamitisa mwana wevanhu ndaingoramba nhumbu yacho iyoyo, ndoti haisi nhumbu yangu. Kunyange pandakaroora mudzimai wekutanga haana kuda kuwirirana nezvaainge achida kuitiswa naamai vangu, sezvo ivo vainge vachida kuti vange vachizoshanda naye usiku vachiita zvekuroya. Ndakabva ndamuramba nenhumbu yake. Ndakaroora rwakawanda mumabasa, ndaiwana laki rebasa, asi ndakange ndiri munhu ainge aine utsinye. Ndainge ndiine nyora dzandainge ndakatemererwa naamai. Nyora idzi dzakazotobviswa kuburikidza neminamato, ndipo padzakazobva nyora idzodzo. Ndaiti kana ndikangosvika pakambani, kunyange zvikanzi unenge wava ne20 years uchishandapo pakambani ipapo, ndikangosvika pakambani chete
zivai kuti ndini ndinozotoitwa mukuru wenyu mose. Apa ndaiti kana ndatanga kushanda ndaisarudza hama dzangu dzandaiziva kuti dziri loyal kwandiri, ndoti wandinenge ndadzinga basa ndobva ndapinza hama yangu anenge achida kumira kuti ange achinetsana nehama yandinenge ndapinza basa, iyeye ndiye wandaizoitira utsinye. Vamwe ndaitovasungisa ndichivarevera nhema kuti munhu anenge aba pabasa but asina kumboba. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti zviri kundidya mwoyo kusvika pari nhasi. Vana vangu mumabasa avanoshanda, zvandaita vamwe vanhu ndo zvavari kuitwa. Vana vangu vanoti kana vakashandira kambani yavanenge vashandira, vana vangu vanenge vasingadiwi mukambani imomo, ndivo vanenge vachipiwa mari shomasa kudarika vamwe vose avo vavanenge vachishanda navo. Inini ndiri murume ane makore 63 years ekuberekwa. Ndakazosiya basa kuKotco mainge muri mugore ndichatira 2018. Ndakashanda kuKotco kubva kuma early 90s kusvika ndichizonosiya basa. Ndakatanga basa iri ndiri munhu ainge ari pasi, asi nekufamba kwenguva ndakasimudzwa kusvika ndatova supervisor. Asi ndichisimudzirwa kudaro sezvandakuudzai kuti ndainge ndichishandisa mishonga nenyora idzo dzandainge ndakatemererwa naamai nyakundibereka. Saka ndakange ndava nesimba rakanyanyisa pamusoro pevanhu. Ndaityiwa ini kunyangwe nevakuru vangu. Vaiti vakandiona ndichifamba, vamwe vaimhanya vachipinda mumaoffices avo nekuda kwekunditya. Ndipo pandingangoti nekuda kwehutsinye hwandainge ndiinahwo, ndakange ndisinganzwiri vanhu tsitsi. Ndaitoti kana munhu zviya akanzi anenge asimudzirwa mukambani, ndaimutsvakira nyaya yekuti munhu iyeye ange achizomiswa basa. Ndainge ndichiona sekunge vanhu vainge vasina kana basa, ndaizviona sekunge ndini ndainge ndakakosha kupfuura vamwe vanhu vose. Munhu akangonditsamwidza chete akasandikumbira ruregerero ndikasamunyadzisa pamberi pevanhu, ndaitomudzingisa basa. Ndaisambofunga nezvekuti ane mhuri yake, vana vake kana upenyu hwake. Ndainge ndiri munhu ainge aine hutsinye. Saka ndaiti kana ari munhukadzi zviya, mukadzi akandiramba akaramba kurara neni, ndaitozivikanwa kuti kana uchida kugara pabasa unofanira kutoti unge uchidanana nekurara namudhara mabasa. Pane umwe mukadzi ainge akanaka chaizvo. Mukadzi uyu ainge aine murume wake, ndaingomutarisirawo pasi murume wacho. Saka ndakazoenda kwaari mukadzi uyu ndikamuudza kuti kana achida kuramba achishanda aifanira kuti ange achirara neni. Akachema chaizvo akati handikwanisi kuti ndige ndichirara neni nekuti inini ndine murume wangu. Aiti kana akaita kamisteki kadiki ndaimuthreatena ndobva ndati iwe basa ndiri kuzokudzingisa. Vanhu vose ava vandainge ndichithreatena vainge vari vanhu vainge vakatoenda kumayunivhesiti, but ini ndisina kumbogara ndakatsika kuyunivhesiti kwacho, ndini ndainge ndichitovatonga. Akasvika pakubvuma kuita bonde neni, asi handina kufadzwa nebonde racho because semunhu ainge asingandidi panguva yekuti tainge tichisika bonde, ainge aine rafu yaainge achindiita. Ndikabva ndati munhu uyu ndikuda kumukaurisa. Ndakati ndabva mukusika bonde naye hapana kumbotora mazuva akawanda ndokubva ndatomudzingisa basa. Ndinorangarira kuti akauya kumaofisi kwangu achichema neni achindiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichimunzwira tsitsi sezvo ainge aine umhuri yake ende iye ainge achibatsirana nemurume wake pakushanda kwavainge vachiita. Ndikati hazvinei neni nekuti iwe wakaramba. Akati kwengawani ndakarara nemi kusei muri kuda kundidzingisa basa. Ndikati handina kufadzwa nazvo kuti patainge tichirara tose waitaura zvainge zvichindibohwa, so ndokubva ndatomudzingisa basa. Sekutotamba sekuseka ndakamudzingisa basa. Vanhu vakawanda handingakwanisi kuvaverenga vose nemazita avo. Ndakazosiya hangu basa kuma late 2010s
I'm sure kuti kukotko pandakazosiya basa vazhinji vakafara nekupembera. Chinondirwadza mukomana ndechekuti zvose zvakaipa zvandakaitira vamwe vanhu zvava kuitika kwandiri. Vana vangu havakwanisi kugara mumabasa. Last year ndine mwana ainge awana basa rakanaka chaizvo. Vamwe kutaura kudai takanzwa kuti vakapinda navo basa kana vakakwanisa kushanda kunosvika muna June vanokwanisa kutanga kugadzirirwa mapepa ekuti vange vachienda kuAustralia. Wangu mwana akadzidza chaizvo, asi kamudzingirwo kaakaita basa anoti iye akadzingwa sekunge imbwa pakambani ipapo. Haana kana chaakange ambotadza kana kukanganisa, asi anoti akangodzingwa basa. Mhepo dzacho dzinongogara dzakasimuka nguva dzose. Ininiwo wacho mukoma ndiri munhu anotorwara nekuda kweBP. Kana ndakatarisa vana nezvezukuru zvangu, sezvezukuru zvangu ndo zvinondirwadza manje. Kuchikoro zvinongoenda but vakangoita sekunge mazungairwa, madofu ekupedzisira. Ndivo vanogara vari namba muswe muklasi. Mukoma kana zvainzi ndaikwanisa kudzokera kumashure, ini ndaidzokera kumashure kuti ndinge ndichikwanisa kuraramisana nevamwe vanhu zvakanaka. Kana paine munhu iko zvino anenge achinzi anenge aine chinzvimbo chake chakanaka kumabasa kwaanenge achishanda uine simba, ndinokumbira kuti unge uchikwanisa kuzodzidzawo kubva pandiri. Ndapota usashandisa simba rako kuti unge uchidzvinyirira vamwe mumabasa, nekuti rimwe zuva zvaunoitira vamwe zvinozodzoka kwauri. Ndiri kurarama upenyu husina rugare kusvika pari nhasi. Ndinongokwanisa kungomuka ndichinzwa kuti maoko angu anenge achirwadza, zvigunwe zvakaminyuka nechinenge chakandiminyura chacho hakuna anoziva. Hama dzangu ndakambofamba, mukufamba kwandakaita ndakaudzwa kuti pane munhu akandiendera kun'anga. Zvino nekuda kwekuti vanhu vacho vandakadzingisa basa pataingoshanda kukotko chete vanodarika 100, handingazozivi kuti akazondiendera kun'anga ndiani uyo akaita mhiko yekuti kusvika mugaramabasa azouya kwandiri achindikumbira ruregerero nekuda kwezvaakandiita, achazorwara kusvika mukufa. Zvino handizivi, vanhu vacho vakawandisa. Vamwe vacho handitozivi kuti varipi, vachiri vapenyu here kana kuti kwete. Kana iri nhau yemari, ndine umwe murume mudhara wandakadzingisawo basa akati, iwe mabasa uchaona kuti mari yako yaunoshanda haina kana basa. Zvechokwadi handina kana chandiinacho as a retired man, kana chipfuwo kana huku zvayo inokukurudza pamba pangu handina, nekuti ndakange ndatukwa nemudhara iyeye akati, mari yako yaunoshandira iwe mabasa ichashaya basa. Kunyange pandainge ndichizamawo kuti ndige ndichiunganidza mari, waitongoona kuti izvi hazvisi kuita zvachose. Mukoma, ndiyo confession yangu. Ndiri kungorarama ndichingozvishungurudza nekungogara ndichingokumbira Mwari ruregerero, kuti Mwari dai maregedza kuranga vana vangu nekuda kwezvitadzo zvangu inini. Mukoma nache ndinotenda nekundipa mukana wekuti ndinge ndichireurura. Zvichida izvi zvichabatsira mumwe munhu kuti asafa akaita izvo zvandakaita. Ndine mhosva pamberi paMwari, asi ndinotenda Mwari kuti pandakazodonhawo ndikatadza kumuka, ndo pandakatanga kufunga kuti ndinge ndichitanga kunamata. Nanhasi uno ndiri munhu anonamata. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna mudaramabasa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndainge ndiine nyora idzo dzavakatemererwa namai vavo. Zvakaoma. Hanzi kana kuri kunzi unenge uri manager kumabasa, uri supervisor, hanzi usashandisa mukana iwoyo kuti unge uchishungurudza vamwe vanhu mumabasa amunenge muchishanda. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi
mu comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Ndakabata murume wangu akange ari mudanga remombe. Wainge uri musi wa 27 December iro gore radarika iri ra 2025. Kana muchizoposta, you will tell me mundipawo link. Zvainge zviri nyore kudhara taingoisa voice notes ku WhatsApp. Inini ndiri mukadzi ane makore 34, ndinogara muno mu South Africa but kumusha kwedu kumasvingo. Ndakaroorwa ndakasangana nemurume wangu muno mujoni muna 2024. Murume wangu ainge asinganzwisisiki maitiro ake nekuti takatora nguva tisati takwanisa kupinda mumachira tose. Patakazotanga kusika bonde, ndaiona kuti nhengo yake inongogara isina simba panguva dzose, asi ndakangoti ameno zvimwe kuda urwereho ainahwo. Ndingangoti zvinhu zvainge zvakanaka. Murume wangu ainge ari munhu ari bona. Nhasi uno munhu akanyarara, akanyanyisa kunyarara. Kana shamwari haafariri vanhu, munhu anongogara ari pamba zvake achingogadzira motikari yake. Saka ndakatoti Mwari, ndawana murume akadzikama ane respect, because murume anosocialize, machances ekuhura kwake akanyanyisa, nekuti pakusocialize paya nevamwe ndipo pavanopfurirana. Kunyange mukanzi manetsana mumba, iye anokwanisa kuzotanga kusolverwa nyaya dzake. I was once married kumurume ainge ari very social, ainge asingagare pamba, but ndakazorwadziwa shure mekunge ndafind out kuti akarara nevakadzi veshamwari dzake dzose. Saka pane chimwe chinhu chainge chingondinetsa kubva pakutanga. Sezvandakuudzai, murume wangu ainge ari munhu aisambondiratidza rudo zvachose, kwete kuti ainge asina hanya neni, asi ndaitongoona kutongoti love yacho yainge yakatongotonhora. Kana tiri mumba aisatombondibata zvine rudo, aisambonditarisawo sezvinoita murume anoda mukadzi wake, kana kungokomenta kuti madam you are looking good. Kana ndikaedza kuswedera pedo naye, iye aitoita sekunge ari kunetsekana, aitotsvaka excuse yekuti anga achibuda mumba odzokera pachimotikari chake otanga kukanika kana kanika. Bonde raizongoitwawo zvekungoti mutemo usiku chete. Saka ndakashingirira kwemakore ndichiti zvimwe kuda ndiwo maitiro ake, zvimwe kuda munhu ari very reserved. Ndaedzawo kutaura naye, ndaedza kumubvunza kuti chii chiri kunetsa. Aingoti hapana problem, iwe hausi problem zvekare. Kana ndamubvunza kuti kasi ndine problem, oti handina problem newe, asi ndaiziva kuti pane chimwe chinhu chisiri right. Zvinhu ndikangoti zvakazowedzera kuoma mumarriage yangu. Pakazvarwa mwana wedu wekutanga, ndaitarisira kuti zvinhu zvichachinja, kuti achazova pedo neni sezvo ainge akurawo asina mwana. Ende pandakatorwa naye ndakatombozvibvunza kuti baba ava vanozvarisa here, nekuti murume wangu ainge akura apa akambopinda mumamarriages akabuda asina kana mwana. Zvakazotoita wese, ainge achitongondihwanda ndisinganzwisisi kuti chii chiri kumboitika. Saka ndakatanga kuzviona sekunge ndainge ndiri mukadzi asingadiwe, zvainge zvichindiparadza zvinhu izvi emotionally. Ndakatanga kuzvibvunza kuti chii chimbori wrong neni. Ndakazotanga kufungidzira kuti zvimwe kuda painge paine umwe mukadzi wekunze, asi handina kumbogara ndakabata evidence zvachose. Zuva randisingafi ndakakanganwa musi wa 27 December. Takange tabva muno mujoni takaenda kuZimu tiri pazororo, ende hama dzakawanda dzainge dziripo pamusha, nekuti isu tiri vanhu vatori neimba yavo yakakura takavaka. Saka paChristmas tinoita kafamily get together kedu. Saka wakange wava usiku, ndaimutsvaka because inini naye takangojaira kuti tinongodya mundiro imwe chete. Saka ndakati kuchimwe changu chiripi, ndikatanga kumutsvaka kuti tinge tichidya tose, asi akange
asi mubedroom ndakamutsvaka. Hamenowo kuti chii chakaita kuti ndinge ndichifamba ndakananga kudanga remombe ndikatobva ndikasiya vanhu vainge vari mukicheni. Ndo pandakazomuwana ariko ikoko. Ladies, kana ukaita gut feeling zvainenge ichikuudza ndozvechokwadi. Ipapo ndakakuita gut feeling yekuti murume wangu ndinokwanisa kumuona ariko kumatanga. Zvandakanowana ikoko zvakandivhundutsa. Mukoma, handingatsananguri zvose pano nekuti zvinokuda vamwe vanoteerera nyaya idzi nevanyarikani, asi ndakaona zvinhu zvisina kujairirika, zvinhu zvandakange ndisina kumbofungidzira muupenyu hwangu. Ndakaita shoko mukoma, ndikatanga kutochema. Ndakabva ndaziva kuti murume wangu akandiroora ane dambudziko rakadzika zvikuru randakange ndisingazivi nezvaro. Ndakadzokera mumba ndikatanga kuchema. Akazouya akandikumbira ruregerero, asi handina kukwanisa kuzvigamuchira. Kusvika pari nhasi tadzoka kunoku kuJoni, handisi kukwanisa kuzvigamuchira. Zvinhu zvose zvakabva zvatanga kumeka sense, kusada kwake kundida, uye zvekare kugara kure neni, uye zvekare kungova munhu anenge akangosungikana panguva yebonde. Ndakazvibatanidza mupfungwa dzangu. Saka ipapo pandakaona aine mombe achiita bonde nemombe, ndo pandakabva ndanzwisisa kuti murume wangu wandararama naye kwemakore nemakore, munhu asina basa nemunhukadzi, iye ari attracted kumhuka, zvipuka zvakasikwa naMwari, izvo zvaanoita bonde nazvo. Akabva ati ndinokumbira ruregerero mighty name, nekuti ndo zvandiri. Ndakamboedza kuti ndige ndichizvishingisa chindiregerera, ini ndiri kurwadziwa. Handichadi murume uyu nekuda kwezvandakaona, tsvina chaiyo. Ndiri confused, handizivi kuti ndoita sei kutaura kuti ndinge ndichiudza hama dzake. Ndinotya kusiya marriage yanga iri right, because iye haana kana kumbogara akandichita. Hatisati takamborovana, hatisati takambotukana zvezve zviri too deep. Tinongoita tuma silly arguments, obva atanga kungoseka zvake, neniwo ndobva ndatanga kuseka. Ndiri kutya kuparadza marriage yangu nekuti kana kusimba kwandaita zvinotoonekwa kuti ndiri mukadzi agere zvakanaka. Handichina mufaro, ndava kungorarama upenyu hwekuzvinyima mufaro. Mukomana chindibatsireiwo nemazano. Ndiri mukadzi ari kurwadziwa, uye handichazivi kuti ndiri ani mumarriage iyi. Ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu, hanzi ndakaona murume wangu ari mudanga remombe achiita bonde nemombe. Kana wanga uri iwewe wasangana nemurume wako ari kumashure kwemombe achiita bonde nemombe, waizvifambisa sei? Waiudza vanhu here? Wairamba wakanyarara? Zvinonzwisisika here kana kuti hazvinzwisisiki? Hanzi akakonfesa akati ndo kune mafeelings ikoko. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Ndakambomanyiswa nechipoko muHarare Gardens. Vamwe vanhu, kunyange mudzimai wangu kusvika pari nhasi, anoti iwe unonyepa, uri murevi wenhema, wakange uri guhure rako. Mukoma pakaresveka pakabhaizika, because before that ndainge ndabva mukubatirwa mamessages namadhamu. Mukomana inini ndiri murume, uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndakange ndagara ndichishanda hangu muHarare muCBD. Mazuva acho iwawo namadhamu tainge takabva mukunetsana, vakangotora zvavo shuga vapfurirwa nevanyengeri. Kwava kubva vachizovhura fuel cap, vakabva vadira shuga imomo. Saka motikari yainge iri kwamakanika. Saka nyaya iyi handina kumbobvira ndakaudza munhu wose wose, nekuti pandakaudza mudzimai ndikaudza shamwari yangu akaseka, akati shamwari, ndokusaka mukadzi wako akati inhema, iwe ungamuudza kuti wakasangana nechipoko icho chikazokubata usiku hwose, iwe wainge uri kumba
kwegirlfriend here. Ndikati kwete, ndakange ndisiri kumba kwegirlfriend, ndokusaka ndakazotorambana negirlfriend racho because akazoendako ava kuda kunoferefeta nyaya dzisiri dzake, kwava kusvika kuya kwava kunobhaiza. Saka girlfriend rakatondivengawo rikabva randiramba rikati, iwe uri kundinetsesa nemukadzi wako yeti uine rimwe huri raunodanana naro, uri kumbozvifambisa sei? Saka kubva ipapo handina hangu kuzomboda kuzomboudza umwe munhu, nekuti nyaya iyi inongoita sekunge inyaya yekunyepa, asi zvinhu izvi zvakatoitika kwandiri, zvakaitika mainge muri muna 2019. Nerimwe zuva pakati pewiki ndakange ndichibva kubasa kuma 8 p.m. ndainge ndanonoka kuchaisa, ndainge ndakaneta ndichida kungosvika kudheni zvangu. Saka handina kukwanisa kubata motikari yeumwe muchinda wangu uyo aita zvekudhiraivhawo makombi. Saka ndakange ndichitofamba ndakananga kurengi. Ndainge ndichida kuti ndige ndichikobata nyangwe chimotikari chemushikashika. Ndakafunga kupfuura nemuHarare Gardens kuti ndinge ndichichekerera nenzira ndikasike ndasvika kurengi. Saka ndakati ndichifamba ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe mukomana. Pandakanzwa mafootsteps awa, ndakatanga ndanzwa mafootsteps emunhu ainge achimhanya ari kumashure kwangu, asi ndakabva ndachizonzwa mafootsteps emunhu ainge ava kufamba kumberi kwangu. Munhu uyo ainge achiita sekunge ainge achida kusangana neni. Ndakambotarisa kumashure pandakanzwa munhu achimhanya, hapana munhu wandakaona. Pandakatarisa kumberi hapana munhu wandakaona. Saka ndakaramba ndichifamba. Hana yangu yakatanga kurova gudzi rekugotsi rikamira. Pandakazotarisa kumberi ndakabva ndaona mukomana wandikangoti maybe ainge aine 17 kana kuti 16 years. Saka ndakati ndakamutarisa kudaro ndakaona kuti akashanduka ndokubva achizoita chiskeleton. Asi chiskeleton ichi chainge chakapfeka hembe dzainge dzakasakara, ainge angori mabhonzo marangwanda chaiwo, uye zvekare maso ake ainge achipfuta moto. Ndakabva ndatoziva kutoti chinhu ichi chainge chiri chipoko. Ndakabva ndatanga kumhanya mukoma ndichiridza mhere. Ipapo ndopandakanzwa kuseka. Ainge achiseka nemavoisi akawanda, achiseka kumhanya kwandainge ndichiita. Saka ndakatarisa ndikati, ko munhu uyu ari kundiseka ari kumboseka chii? Ndopandakaona kuti ndainge ndichimhanya zvangu, asi ndainge ndichimhanya ndakamira ndiri panzvimbo imwe chete, nekuti ainge akabata jaketi rangu. Ndichimhanya ndakamira panzvimbo imwe chete, chiskeleton chiya chainge chichindiseka. Ndakaramba ndichingomhanya. Mukomana ashe ndakamhanyiswa usiku hwose, ndikatenderedzwa tauni yose. But kwandiri zvinhu izvi ndikangoti ndichizvitarisa zvakangotora maminitsi mashoma. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, nekuti kwandiri zvakaita sekunge zvainge zvatora maminitsi mashomanana, asi ndakaita usiku hwose. Ndakambeiswa Harare Gardens yose, ndichinhongeswa mapepa, ndichikandiswa mapepa aya mumabhini. Tikazobuda tikatanga kumbeya netauni yose tichitsvaka zvokudya mumabhini. Asi zvinhu izvi zvakangoita maminitsi mashomanana. Pandakazoti pembenu ndokubva ndachizoona kuti kunze kwainge kwatochena. Apa makumbo angu aita kurema, achiita kurwadza, ainge akazvimba. Ndakazobvunzawo umwe mudhara ainge achifamba. Pandakavhunduka ndikati, nhai vakuru vangu inguvai? Akanditi, it is a minute past 5. Ainge atova makuseni. Zvinhu zvakandishamisa. Pandakamuka ndakangoona kuti ndainge ndichiri muHarare Gardens, ndichitoita sekunge ndainge ndiri mupengo, ndainge ndakasviba, uye zvekare jaketi rangu riya iro randainge ndakapfeka ndainge ndakarisungwa mumusoro. Vanhu vainge vachifamba vachienda kwavainge vachienda vainge vachingonditaritsa vachiti zimupengo iri. Saka ndakabva ndachizotsvaka mvura, kwava kubva ndachizozvigeza kukunhuhwa kwandainge ndichiita, because ndakaita usiku hwose ndichipinzwa mumabhini. Ndakazoenda kurengi
apa kana sendi ndainge ndisisina chikwama changu handizivi kuti ndainge ndachidonhedzera kupi, zvekare nechitupa, zvokuti mukadzi wangu akati zvamuri benzi remurume munoreva kuti mungarasa chikwama chenyu kuti munge muchida kungondibhilivhisa kuti hamuna kurara kumba kwehure renyu. Ndakazoenda ndikazonotora chimwe chitupa, mukadzi wangu achiti ndezvekwenyu munonyepa imi kuti makatorirwa chitupa nechipoko. Chipoko chinoko chidii chitupa? Kana makaenda mukanokecha mukatorerwa mari, zvekare nechikwama nechitupa, chingotaurai chokwadi. Ndichingonosvika kumba ndaifungidzirawo kuti mudzimai wangu achati mudiwa wangu, ndinotenda Mwari kuti wauya uchiri mupenyu. Asi ndichingonosvika pamba makumbo akazvimba kudaro, ndaitarisira kuti ndichazoiswa mvura yekugeza, but mukadzi akange akatoisa muromo mumhuno, akangoti wanga uripi usiku hwose? Ndakaedza kutsanangura, akaseka akati usandinyepera, wakanga uri kuhure rako rekuNorton iro raainge akabva mukundibatira mamessages. Ndakaramba ndikaedza kutsanangura zvose zvandakaona. Akatotanga kutotuka musikana wekuNorton akati wakararaka uchinakirwa nemurume wangu, pandichabata ndikakuziva ndinoda kukukinditsa. Haana kuzvibhilivha. Kubva musi iwoyo mukadzi wangu haatombovimbi neni, anofungidzira kuti ndinonyepa kuti ndakange ndichingovanza afeya yangu, asi ndicho chokwadi. Chinondirwadza mukoma ndechekuti ndakazotsva kumusana zvekare nekudumbu, because ndaudzawo friend yangu, iye achifungidzira kuti ndiri kumunyepera. Kwava kubva achizobvunza bhebhi rangu rekuNorton, ndokubva razotonditsamwira rikati saka une umwe mukadzi uyo wauri kufambidzana naye apa, ndichitukwa nemudzimai wako. Nanhasi uno ndinotya, kunyange zvikanzi anenge ari masikati, kupfuura nemuHarare Gardens, nekuti ndinotya zvisingaiti. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota ndichimhanyiswa zvekare. Kusvika pari nhasi handizivi kuti chii chaizvo chandakasangana nacho chiskeleton ichocho, asi ndinoda kungotenda Mwari kuti ndakapona. Ndiyo secret yangu mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Yenyu iri too dramatic. Mainge musiri kumba rimwe hure renyu here nai mukoma, because zviriko here kuti makamhanyiswa zvechokwadi? Hanzi chipoko ichocho chakatanga kuseka. Ndokubva ndatarisa ndikaona kuti chainge chakamira panzvimbo imwe chete, chakandibata jacket. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Nai mhuri yeZimbabwe. Hanzi ndakazomuka ndikabva ndaona kuti ndainge ndakasungwa jacket mumusoro, vanhu vachingoti zibenzi iri tarirai muone. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashe ndakaenda kun'anga iro. N'anga iyi yainge ine zamu rimwe chete. N'anga iyi inowanikwa kuChiredzi, yabatsira makorokoza akawanda. Ndiri kufunga kudzokerapo after maverenga nyaya yangu muri yeZimbabwe. Kana mateererawo nyaya yangu mundipawo advice. Zvinoita here kuti ndige ndichidzokerako kun'anga? Ini ndakaramba kekutanga, shamwari dzangu dzobudirira. Muri sei postaiwo nyaya yangu? Ndiri murume, ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndinoshanda semukorokoza kunoku kuManzowe kwandakaberekerwa. Ndava kwemakore akati wandei ndichingoshanda ndichiita basa rekukorokoza, but chandiinacho handina. Vakadzi vanongosvika pakundisiya because ndiri munhu anoita sekunge ndingori nemweya wejambwa nemunyama. Saka ndakabva ndachizoti mugore ra2023 inini neamwe vangu 5 ndainge ndiri wechi6 taishanda pamwe chete musyndicate kumakomba edu kuno kuManzowe. Saka basa iri rinorwadza, harisi basa rekuti unotarisirwa kuti unge uchizonzi uchariita basa iri kweupenyu hwako hwose, nekuti dzimwe nguva unokwanisa kupinda mumakomba
ukakomba wodzoka uri empty. Dzimwe nguva unokwanisa kuwanawo zvishoma, asi nekuti unenge uine zvikwereti unobva wachizokavha nemari idzodzo, saka unongoramba wakangomira panzvimbo imwe chete. Rimwe zuva takati tichitaura, then umwe wangu akabva achizoti pane n'anga iyo yandakanzwa nezvayo iri kuChiredzi inobatsira vanhu kuti unge uchizowana goridhe rakawanda, but iyo inokubatsirai muri pamwe chete. Saka takabva tachizoenda. Handisi munhu anonyanya kuda zvinhu izvi zvechivanhu, asi nekuda kwekuti ndainge ndiri musyndicate, nekuda kwekushayika kwemari, ndakabva ndabvuma kuenda navo. Takafambako kusvika tasvika ikoko, takazoti tapinda mumatare, ende pamba pavo gogo ivavo panongogara pakazara vanhu, zvitutu nezvitutu zvevanhu. Saka takabva tachizoudzwa nemubetseri wagogo vacho kuti musati matarisana nagogo, nekuti ivo vanenge vari kuseri kwerimwe keteni, saka munoendako kuseri kweketeni uko kwavanonzi vanenge vakashama, then ubva wapfugama pamberi pavo wobva wanwa pazamu ravo iro riri pakati pechipfuva chavo. Kana tichida goridhe unofanira kuti unge uchizoyamwa zamu ravo. Saka takanzi kana wayamwa zamu ndiko kuti vange vachikwanisa kuzokubatsira. Ini ndakabva ndachizomira ipapo ndikati handizvikwanisi, ndakanzwa ndichisema. Shamwari dzangu idzo dzakashamisika sezvo ndainge ndakavavimbisa patakasimuka kuno kumazowe takananga kuChiredzi kuti ndainge ndichazorombawo pamwe chete navo. Saka ivo vakati umwe neumwe achanomira nezvake kudenga, kana aramba. Ivo vakabva vaenda kuseri kweketeni. Ndakazogara zvangu panze tichibva tachizodzoka kumazowe. Ndikatenda Mwari ndikati ndaita a right decision. Ndakange ndisingazvizivi kuti mari kana ichida kuuya kwauri, dzimwe nguva mari iri muvhu unotoiwana kuburikidza nenzira dzechivanhu. Upenyu hwakaenderera kumberi, asi zvinhu zvakatanga kuchinja mushure memwedzi mishoma. Vakomana vakange vava nesyndicate ravo, sezvo ivo vava kuita zvekushandisa mishonga. Shamwari dzangu dzakatanga kuita mari. Pakutanga ndakafungidzira kuti ilaki chete, asi vakaramba vachingoita mari. Vamwe takangotarisa vainge vava kungowana goridhe nguva dzose, ende vainge vava very consistent zuva nezuva. Kungopinda kwavo kunzi vapinda pasi pemugodhi vaitongobuda vaine something chavanenge vakabata. Isu vamwe tichiri kungoshandira mapoint pasina kana progress. Saka 8 months after tabva kuChiredzi, rimwe zuva ndakati ndiri mutauni ndopandakabva ndachizosangana nefriend yangu Jose. Ndakarwadziwa because Jose uyu akange aine Ford Ranger itsva 2024 model, motikari yaasina kutenga muno muZimbabwe, motikari yaakatenga online, yainge isati yatombova nemanumber plates, ndeye white. Akabva andiudza kuti imari yaakatenga kuburikidza negoridhe ravakawana, ndokubva atomutsa motikari yake akaenda. Ndakarwadziwa, ende vamwe vangu vandaimbowirirana navo vari kutovaka mastendi, vakatenga mastendi mumagated community, ende vari kutenga zvinhu zvandisingambofi ndakakwanisa kutenga muupenyu hwangu. Inini ndiri kurarama upenyu hwakaoma, ndiri kurigreta zvisingaite. Ndinogara ndakazvibvunza kuti kodai ndakangobvumawo zuva riya handisi kuzokunyeperai mukoma. Pane mamwe mazuva andinoti zviri nani kuti ndinge ndichidzokerako kuChiredzi, nekuti nhamo yacho yatova nhamo yakanyanyisa. Ndinodawo kuti ndinge ndichifamba nemotikari semotikari dziri kufamba neshamwari dzangu. Ndokusaka ndauya pano kuti muri yeZimbabwe munge muchingondiudzawo kuti imi munozvionawo sei. Ndangofunga kuti ndinge ndichirovera moyo padombo, kana ndikanofa ndongofera mumatare avo gogo ivavo, nekuti hazvifungidzirwi ruviri izvi. Kana uchiita zvegoridhe, vazhinji pano ndinozviziva kuti munozviziva kuti goridhe haringobudi muvhu. Goridhe unotoriwana kuburikidza
nekunge wabetserwa mumatare echivanhu, ndodzokera here kana kuti ndotsvaka umwe munhu anogona kundibatsira nedzimwe nzira? Ndichange ndakateerera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Musaenda kun'anga, zvinogona kunge zvakaoma. Believe you me, I know kana zvinhu zvakaoma zvinenge zvakaoma, and I understand you kuti dzimwe nguva unokwanisa kutobatwa nemweya wekuti dai ndangoita zvinoita kuti ndikasike ndaita mari. But just wait for your breakthrough. One day it is going to come. Your breakthrough is going to come. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.